mina chico chico apana deal hi this was out dakata tapore god you remember oh it yeah you ginimbi and said no one to come by cuz me it's not even today oh it they don't think up again security yakhe the way they treated me so we and see what is so we the party I need for last week but then I called my sources and it my sources are going to tell me to but in ingrikit they are going to tell me now aga tell me that ingrikit party is Wednesday they got to do go and tell me that I'm going to call you so you come with a deal of what for you Sawira ndaita ukokwa package nimba idzi ukokwa Sawira kwakune mene Sawira ndaita mene kwanga kuna nani ngirikina baba vakabva kuningi vana vana nakamba vana kutiwa hudu zvaivo vava mwari ari ndoba pandiri chemiro ngirikini Sawira chinyararo na misodzi nemakini chinyararo chinyararo ndo zvakavo mane Sawira abantu vudzira ndakari pereta zvinhu zvese ndo replace anei nati fungwa kuti ndichawana ndo replace anei nati fungwa kuti ndichawana mhene ko mariam ndiona rini mariam sora ndo kutaura kuti wawa ndiyo ina uzoita ndoiwana kuti maraina ndakwereta kuti ndichenge wawa ndiyo undibvunza mari ndiri kupakika usaro mariam skoda musadero this is not the time to ask for money This is the time where you're supposed to comfort me, Mr. Sauro. You hope I'll not go back this way anymore. You know who comfort me, I won't be put that. Madam, who is that, Sauro? Genius! Genius, you will not see heaven. Madam, I will tell you, Genius, you will not see heaven, Genius. Don't worry.